matambudziko atiri kusangana nawo. Makondomu tiri kumashaya. Ndakarara ndichinyenga usiku hwese. Akati hurewe haufambi futi kwepwedzi kunoko. Ndokuchikoresa mhata iwe hurewe. Akataura zvakawanda ndakarara futi achindinyenga nyoro. Ndakaita kunge munhu ari kubviswa mumhandara. Ndakatosvuka. Ndakantema nebhodhoro musoro ndikakuwara. Chii chinenge chanyoitika kuzoti chiitiko chakadaro chiitike? Akandinyenga nditi abva anditorera mari. Apa futi yachoena yandinyengera hana undipa. Batora futi yangu yacho. Nyaya dzemasex worker akashoma kuti tibatsirwe. Tinotonyengwa futi nemupurisa yekuti akubatsire nyaya yacho. But haazoifambise futi. Atokunyenga futi mahara. Tinodamburirwa makondomu muchibasa chedu ichi. Sesu vechidiki tikati tichizonorapwa kuchipatara. Vanotanga kudedzana manesi aya. Yaone mwana uyu zvakaita. Yaone mwana uyu zvakaita. Saka isi tichida kuti zvipatara zvedu zvinorapwa masex worker zvezve zviwane mushonga yakakwana. Kuti kuti pandinoenda chida unorapwa ndiwane kune mushonga ndisazoende pandoshoropodwa. STI, ma-STI, CK drop. Ndakamboita. Ende inogara ichingotondinama. CK drop chichinatsoitika pana pachibuda madrop kunengwe discharge yaunenge uchiita. Aisiyo discharge yatinenge tichiita vanhukadzi yatagara tichiita. Unenge uchivaviwa uchikwenya uchidischarge zvinonhuhwa. Kadrop kakangokuguma iwe uku kwako kunhengo yako watoita sick. Pekutanga ndakadamburwa nekondomu pandakaita sick. Pechi2 ndakanyengwa nyoro. Pechi3 apa ndakadamburwa futi nekondomu. First day rako rokumira patouchline iwe wakakechwa navanhu wangani? Wakawanda because umbari $. Saka which means kana ukange wasvika $10 which means varume 10. Right, muri weZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Muchifamba mineni wenyu Manasi mwana wekwachibanda. Aiwa tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bisho Reality Show. Muchirongwa chinechi ndatirega ndikupe izviziviso satatanga. Aiwa vana vadiki vari pasi pemakore 18 havaone, havatenderwe kuona video ineyi. Vanyarikani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana nditika nekuti pana amwe mashoko anogona kuzobuda panapa anoita kuti kana wakagara nemunyarikani wako uzonyare. Saka muenzi wedu watinai panapa ini ndazviintroduce ndinonzi Manasi mwana wekwachibanda. Ameno imimi munonzani? Talent. Talent hai. Chikoera. Yes, talent. Uri kubuda paTV nyika yese iri kukuona nditika. Chekutanga toda kuzivawo kuti kana kuti chingatange nekuti ungaconfirm zvechokwadi here kuti unoita basa rekutengesa muviri kana kuti uri sex worker pachirongwa? Uri sex worker ndotengesa pamuviri. Unotengesa pamuviri kana kuti muviri? Muviri wangu. Alright. Bozi kana chiti pamuviri ka tikutaura nezvenhumbu. Pamuviri inhumbu. Bonde, alright. Ndava ndatoriona. Vatorinongedzera. So, tonasosununguka handitika kutaura kuti chii chakaita kuti utange kuzotengesa bonde. Okay. Ndairojerwa namama vangu inini kwepweti Coversville. Ivo vachigara Waterfalls. Saka mukugara ndega ndichienda kuchikoro ndakazoitawo musikanzwa grade 6. Grade 6? Yes. Ngoni makore mangani at grade 6? Ndine 14. Ndabva ndaita pamuviri. Ndabva ndaenda kumurume. Ndaenda kumurume handina kunogara. Pandadzoka kumba ndazvara mwana wangu. Saka ndaitambura nekuti ndaigara ndega kumba. Ndichimboita mapart time. Kudzimara ndakuzoita zvekutengesa pamuviri. Mirai, pane pandibata. Grade 6 mune 14 years igore ripiro? 2018. 2018. Mwangu ndo 2019. 2018. Alright. Ndiapi matanho akatorwa nevabereki because at that age 14
mutemo wenyika yedu yeZimbabwe ineyi haubvumiri kuti munhu achinge achiita bonde that 18. Iwo wakaitiswa nhumbu. Munhu akakuisa nhumbu enga ane makore mangani? Anga ni 19. Alright. Ndeapi matanho akatorwa nevabereki vako? Mai vangu vakangopopota. Saka pandakanonyoresa kuchitungwiza nhumbi, mapurisa andobva ati asunge munhu. Ini ndabva ndati akatiza. Noda kwokuti ini munhu wangu ndichiwirirana naye. Anga asinondirepa. Asi munhu aida kutosunga. Aiwa, mira ndikubate murumo shumanana. Anga asina kukurepa asi wakatorepwa. Nekuti wongo usati wasvika pamakore anotenderwa nemutemo wenyika kuti uchinge uchiita zvebonde. Mutemo wenyika unoti 18 years and above. Wakarara nemunhu ari pasi pe-18, angave mukomana angave musikana, unotonzi wabata munhu zvibharo. Saka ramangwana rako kana wazoitawo vana vako kana kuti kana utori nawo nakudhara, ugare waziva izvozvo kuti munhu angave mukomana uri musikana akangoita zvebonde ari pasi pe-18 hazvibvumirwi nemutemo wenyika ineyi. Saka handitone vabereki ndobva wati kudipa. Ndobva zvatongodhakwa kainini ndati munhu akatiza. Kandazosununguka mwana wangu. Ndasununguka mwana wangu. Mwana wangu ane gore ne6. Ndopandakazotanga kuti azvitengesa bonde. Gore ne6? Saka zvaura kuti wenguva kuma maybe kuma around 16 there. Not 15 something. Ndanda kuma 16, 15, 16 years. Ezvinezvi ndane 22. Alright. Kuhama dzemurume wakambonogara here? Handina. Saka ndaitengesa bonde kuti ndigone kuchengeta mwana wangu neni. Pandatanga kuita zvekutengesa bonde ndichitobudawo maauti kuenda kunana Mbaro. Neko kovhasipi patobhero. Ndokadotsvagira mari. Alright, mirai. First day rako wakatangira kuri kupi chaiko chaiko? Kumbare. Majubeki. Majubeki. Aukaziva sei kuti kundokuninda vamwe vanhu? Nda kunzwisisa ipapo. Ndine musikana andaiwirirana naye. Ndiyakayaka nditasawira. Mungarare pasi shuwa. Mwana wechidiki kudai. Handi yekumbairo kune mari. Ndobva atondikwidza kombi ndiye. Ndobva tatosvika panhu paipai. Patondinongedzera kuti ndenda mugedhumu. Ndobva ndaenda mugedhumu ndikaenda kutsvagawo booking. Pandatopiwa booking. Patonditiomira zvese zvakaita vamwe vatondipa kamini kekupfeka. Pazvatongotanga ipapo. Ndopandakatanga kutoita kutomira patouchline. First day rako rokumira patouchline iyoyo wakakechwa navanhu vangani? Wakawanda because Mbare $. Saka which means kana ukange wasvika $10, which means varume 10. 10 varume. Wachita in and out, in and out, in and out. Pa in and out kabe pane friction inenge ichiitika iyi. Friction. Apa pese ripa kupisa here. Ndaona zonzikiseba. Apa unotopisa unogona kutokuwara. Plus ini semunhu aitanga. Ndakatokuwara. Kukwara kwekubviswa umhandara here futi wechituko kana kuti kuita sei? Ndakakuwara bhinzi ndakakuwara. Ndakaita kunge munhu ari kubviswa umhandara. Ndakatosvuka. Pandakatanga. Pandatombomira kuenda. Pandazotanga futi kuenda. Zvakutofaya. Saka right first day rako wakarara nevanhu vangani? 10. Saka zvaroti wakaita $10. Ukandabhadhara $5 yeroom. Wakasara ne$5? Wakasara ne$5. Saka $5 yaizokwana ichi $5 to be honest. Munhu ane mwana, inga ane mwana. Ndakatoita zvekuti ikwane. Ndakatoita zvekuti ikwane $5 iyoyo. Ndakatosiye kombi futi kuzodzokesa kubasa. Kuzobva ipapo ndakuita ndichita mari. Plus vanhu vaindimhanyira vachitika chidiki. Saka varume ndakuvawana wakawanda. Alright. Ko uyu komana wako uyu kana kuti murume wako uyu ane support yaimbopawo here aizondo zvaita? Hakuna. Kusvikira nanhasi mwana wangu ndosapota ndega. Ndotoendesa mwana wangu kuchikoro ndega. Handina help yandinowana kubva kumba kwavo. Zvinhu zvese ndoita ndega zvinodiwa pamwana. Asi akabvuma here kuti mwana ndewake? Asi munotombotaura namba dzako nadzo? Ana. Atitoonani murodhi.
izvezvi. Akatondiona kana ndine boyfriend anotanga kutotukirira sekuti wange munhu ari kurwadziwa uyo hatitowirirani. Mukomana uyu panguva yacho inga ari mwana wechikoro here kana munenge akutoziva zvaari kuita muchichichi? Anga asingaende kuchikoro. Munhu aishanda? Aenda kumazowe makorokoza. Alright. Chimbonatsondiudzai first day ndiye munhu akabvisa umhandara here? Hasi wowe akatongonoya haiwe? Akatongonopa kutongopindikawo. Wakabvisa umhandara ndiani? Akabvisa umhandara ndiani? Alright, 14 years ndipo wakabata nhumbu. Wakabvisa umhandara, akakubvisa umhandara une makore mangani uye ndiani? 13 years. 13. Ndiani? Patori paChristmas. Chii chakaitika? Akandidhakwisa mukomanawo. Achibva atondibatira parodhi futi. Parodhi? Kwenge kuri kupiko? Kovasipiko kwepwede. Vatondibhreka. Kubva ndisiye papo. Vaenda. Waidanana naye kana kuti munhu wekuziva? Taidanana saka anga asitambondibata. Saka azondibata paChristmas. Akatondibatira murodhi. Paseri peteleti. Pakangondibhreka achibva atoenda vandisiye papo. Ini ndonzwawo munhu achitaura anzi kubviswa umhandara kunorwadza. Zvisingaite. Iwewe right, ndonzwa munhu achitaura anzi kubviswa umhandara unotadza kufamba unoita sei. Saka iwe unoda kuzoti wabva kubva pateleti papa kuzoenda kumba kwenyu kwenge kwakareba sei uye wakasvika uchiti kudii? 100 meters. Sezvanambotaura kuti ndaigara ndega kumba. Saka kumba kwakusina munhu. So pakazopfura imwe shamwari yangu akati no mukomana wake ndakagara parodhi. Akati ko wewe talendo wakagara ipapo chii? Ndibva watondibatira voenda neni kumba. Kumba kwakusina munhu, ndini munhu wacho. Ngariko kumba. Alright. Saka pain yakatora mazuva mangani kuzopera? Ndikati 1 week nchirwadziwa ini. Kuchikoro ndisingatoendi. Ndiri kumba. Saka kuchikoro maticha wakawati kudii manje? Ndakawati naenda kunhamo. Kumusha. Alright. Abva kukubreaka virginity pavapa. Akazodzoka here akuzoita futi? Hongu. Akadzoka. Kangani? Kakawanda. Iye utongoti mimba ndo yaitongoramba chete ipapo. Kuzodzimara azotizirwa mitisa kumwe. Ndokusiyana kwatakaita. Asina zvino kana asangana neni murodhi anotongondinetsa. Anoti ndiwe mukadzi wangu iwewe, ndiwe ndakabreaka. But ini ndotoramba. Asi anotondinetsa. Unoramba sei? Unongomboka munhu akambobreaka akabhadhare pakabreaka. Taidanana ibhadharei. But still unokwanisa kutongomubhadharisa otombone. Aiye. Kwete. Aiye ndakaramba. Ndofunga vadiwa vatari ndovabereki muri kuzvinzwa nyaya iri panapa kuti chinogona kuva chidzidzo kwauri iwe mubereki kuti hazvina kunaka kuti vana vechidiki vagare vega. Pane zvinogona kuzoitika. Vanogona kutadza kuzowana help nokukasika. Kunyanya zvikurusa kana vari vana vechisikana ngavagare nevanhu vanenge vari vechikuru kuitira kuti vakwanise kuita sei kumonitwa movements avo. Right, back to our story. Hanzvadzi. Right, watiudza nezve first day rako. Hande second day touchline. Wakakechwa navanhu vangani? Uye wakaita mari zvakare? Ndakakechwa navanhu 15. 15? Kuti 1 2 3 15. 15 vanhu. Pa 15 ipapo. Wechi 15 wachakanditora akati handi kunight. Taenda kunight. Ndobva anondinyenga mahara. Akatora futi mari yangu yanga ndashanda. Yese. Akandirwisa. Yenge yabatwa no 114. Yes. Vaaitora iye. Akatontema nebhodhoro. Vaanakirwa mahara. Mahara. Akantema nebhodhoro musoro ndikakuwara. Chii chinge chanyoitika kuzoti chiitiko chakadaro chiitike? Akandinyenga nditi abva nditorera mari. Apa futi yachoena yandinyengera hana undipa. Vatora futi yangu yacho. Saka tatakurwisana. Ndobva nditema nebhodhoro. Ndakuwara. Wakakuwara papi? Musoro pagotsi.
pagotsi. Pato nechiwanga so. Apatorina vhudzi. Patorina vhudzi. Cameraman wangu. Imwe kamera ngaimboone kuti vatari vangazogaya kuti pamwe tikuita mafanizi kapanapa. Isa kamera panenge napo. Pabvudzi riri kutaurwa. Hapatona bvudzi chose. Ndotoitonge munhu akatsva like. Ndokubva zvadipa. Ndobva ndaenda unoripota. Saka isusu kwepwethu uko. Ura chimbobvisa cameraman angada kuona. Asina bvudza. Nyaya dzema6 week akashoma kuti tibatsirwe. Tinotonyengwa futi nemupurisa yekuti akubatsire nyaya yacho. But haazoifambise futi. Atokunyenga futi mahara. Ipapo mengo une makore mangani? Ndandane 18 years. 18. Aiwa mirai munzwi. Imi mamboti zvebonde makatanga makuma 16 zvozvo. Apa ndataura nezve second day. Second day rekienda patouchline saka inge siri second day because kana uma 18 ka pane gap rakakura kapa. Patone gore something. Saka inga siri munhu wechi2 uyu. Maybe ingato munhu amene wechinhamba chi ringara zuwa rechinhamba chi. Saka alright handi mataura nyaya yekuEpworth. Mati chichi unazoitika kuEpworth kana kuEpworth tikanoripota nyaya dzedu paSunway City. Kunyanya dziri dzema6 week. Hatibatsirwe. Especially ukaona pane mapurisa echirume. Atanga ada kutokutsotsa beans. Akakutsotsa beans yacho futi haachakubatsire nyaya. Ati mahure munonetsa. Nyaya dzenyu mahure dzinonetsa. Saka tinoripota ukupi. Imhosva here kuita hure. Saka zvamunofunga imimi zvingaitwe nehurumende kukubatsiridza imimi muchinge mambunyikidzwa kana muchinge marobwa pari panyaya dzechihure apa. Munofunga kuti pangaitwe chii? Indoda kuti tibatsirwewo. Kuti isusu vationewo sevanhu. Zvakafana chero vana vedu mumaraini. Mwana akangotadza anongotukwa mwana wehure. Saka isi tichida kuti izvozvo zvipere mumusha neiko kumapurisa kwachona. Kana pachitombotwa chero mameeting tiripo isusu wachona. Ini nyange mupurisa akandiita izvozvo handinyari kumutaura pane vanhu. Musimudza. Nekuti zvinhu zvinondirwadza. Pari kana machiti mwana wehure anenge achinyepa here? Munenge musiri hure here zveshuwa? Kuti mwana wembavha autuke mwana uchidaro. Autuke mwana uchidaro. Anofana kutuka achituka. Zvinzwaro mwana ungaudza mwana wangu kuti mwana wehure wangu achidzidzisa chii mwana wangu. Ini mwana wangu ndongobuda nekabhegi ndoenda kwandoenda. Anongoti mama waenda kubasa. Saka iwe kana munhu wakutuka mwana wehure zviti. Mwana anenge achiti mama waenda kubasa kupi akura sei mwana? Mwana wangu ane 6 years. 6. Saka haasati akuziva kuti unoenda basa rei? Haazivi kuti ndohure mwana wangu. Pano mwana ndakamboita interview last time akati hanzi zvoni hanzi ane uniform yechinesi. Saka hanzi sotobuda takarwa kana maworksuit. Mwana wangu hatozivi kuti ndiri hure. Saka alright kanimbotora nezva6 week ndakamboita interview. I think it's last year or last year but one. Hanzi ane uniform yechinesi. Saka hanzi paanobuda anotorova chi uniform yanesi otobuda oenda. Hanzi kuti kana ukatosvika paDenmark umunza kuti mama wari kupi? Hanzi andokutaura kuti aiwa mama wangu ndinesi. Vanoshanda usiku. Kazhinji kacho. Hazviti kuti mwana azive kuti uri hure. Alright, api amwe matambudziko auri kusangana nawo iyoyo zvakare kana kuti amuri kusangana nawo sema6 workers muri mubasa renyiri? Tinodamburirwa makondomu muchibasa chedu ichi. Zvenharo kwete zvekuda kudamburirwa makondomu. Pamwe munhu anenge ane siki wotopiwa siki. Sesu vechidiki tikati tichizonorapwa kuchipatara vanotanga kudedzana manesi aya. Yaone mwana uyu zvakaita, yaone mwana uyu zvakaita. Saka isi tichida kuti zvipatara zvedu zvinorapwa ma6 workers zvezvi zviwane mushonga yakakwana kuitira kuti pandinoenda chida unorapwa ndiwane kune mushonga ndisazoende kupi kwandoshoropodzwa uko. Alright. Mune mataura nawo yakanaka. Mune zvipatara zvamunorapwa imi sema6 workers? Yes. Pane muripo here wamunenge muchibhadhara? Hatibhadhari. Tongorapwa free.
nongwena nekasisters number kako wotodi wonorapwa saka tachidawo kunge kune mushonga kusapere mushonga. Right. Munokwanisa here kana kutipawo mazita ezvipatara zvacho? Ndezvipi zvacho? Kune Sesha, kune New Start Center neMSF. So far ndo zvandonyatsorera. Alright. Chirwere chepabonde chamakambosangana nacho imimi ndichipi? Uye kana kuti ndezvipi munogona kunge makasangana nezvirwere zvepabonde zvakawanda? STI, ma-STI, CK drop, ndakamboita. Ende inogara ichingotondinama. CK drop, chichinatsoitika, pano pachibuda madrop, discharge ya unenge uchiita. Aisiyo discharge yatinenge tichiita vanhukadzi, yatagara tichiita. Unenge uchivaviwa, uchikwenya, uchidischarge zvinonhuhwa. Nekurohwa nebayo, rekuti haufambi hausimuki. Alright, siki makaita kangani? Ka3. Panguva yakakura sei? Pangu pachona ndakaita pekutanga ndobva ndaita after 2 months. Mai mhanya pandakaita futi last week but 1 ndakatobva unobayiwa unyoro uno. Saka mune shoti yakanatsotopora siki yacho? Yakapera nekuti zvandainzwa handichazvinzwi. Ndandisingafambe kana kumira. Ndanga singagoni. Shit. Right, siki chii chikunatsoita kuti muiswe pakuzobata siki iyo? Siki zvainoita ukarara nemunhu ane siki either wamupfekedza condom but condom iroro ukasamupfekedza zvakanaka kana kuti pakumubvisa kadropu kakangokuguma iwewe uku kwako kunhengo yako watoita siki. Nyange sika here kuti waitwa nyoro chete kwete kangogumwa nekadropu kemunhu ane siki uku kwako watobata siki. But imimi kuita kwamakaita katatu aka kufungidzira kwenyupa makaita nekuda kwokuti makagumwa here kana kuti maitoita yeke? Pekutanga ndakadamburwa nekondomu pandakaita siki. Pechi2 ndakanyengwa nyoro. Pechi3 apa ndakadamburwa futi nekondomu. Munhu varamba achiita sei achiita nyangwe akakaramba achiita but ndatogumwa kudhara. Nyengo yakanga yatogumana neyangu. Ndokuita kwandakaita siki. Alright. Ko uchingowaona iwewe kuti kondomu radambu ndeapi matanha unotora nekukasika kuitira kuti maybe kana kune chirwere chemukondombera chigone tinoenda kuchipatara but isusu vasikana akashoma kutoti wadambukira nekondomu obva watina kuenda kuchipatara. Tinosimbisana zvekuti imwa guchu zvekuchipatara uite sei hauendi. Ndopaunozoona umwe kana akuora kuzasuku wamwe hatitodi kuenda kuchipatara futi. Alright. Ko iwe unoda here kuenda kuchipatara? Inini ndinoda kuenda kuchipatara. Nekuti ndikangomboka kuvawa chero ndikaona kabundu ndoenda kuchipatara. Aiwa, tiri kupanzwisisa. Amwe matambudziko amuri kusangana nawo zvakare imimi kana kuti iwewe sema-sex worker ndeapi? Matambudziko atiri kusangana nawo makondomu tiri kumashaya tikuzotengesero apiwo unenge usina mari yacho futi yekutenga kondomu racho ndopatozonyengwa nyoro paipai nokuti unenge usina mari yekutenga makondomu. Rimwe dambudziko iro ratiri kusangana naro nekunyengwa kwemahara uko worohwa matambudziko. Alright, kuitwa mahara uku zviri kwanzoitika muchinge maenda kumba yevanhu vanenge vakukecha here kana kuti nyangwe murumu wotorwiswa mumba mako? Unotorwiswa mumba mako imomo. Shuwa kune varume vane zwindi zvekuti vanoenda. Ndakarara ndichinyengwa usiku hwese munhu ndanyatsomuchaja kuti $15 night akati bondo kupa. Ndakati mumba mangu anoita sei anondipa kwakwachena. Kusena akangomuka kuti mudumbu ndikamupa bhaketi remvura akaenda kuteleti. Paakaenda bva atonotsvaga kuti kunobudika here akadzoka akati mai mudumbu ndanamupa futi bhaketi akanorisiya kuseri akaenda.
nemari aparara achindinyenga usiku wese mumba mangu. Inini amwe mahure andakamboita mainterview vakantaura kuti mutemo wavo ndekuti munhu achingosvika usati waita sei munhu anotosvika aita sei achikupa mari. Ko imimi munodii kuitawo saizvozvo? Ndo zvandinoita, but musiwowo ndakatyisidzirwa nemunhu yezvekuti ndakatombomaka kana kuenda pabhawa patobhera. Akati kudii? Akati hurewe haufambe futi kwepwedhi kunoko ndokuchkoresa mhata iwe hurewe. Akataura zvakawanda ndakarara futi achindinyenga nyoro usiku wacho mumba mangu. Akati ndine pfuti. Saka inini ndakabva ndangoshokeka nazvo. Ndikati pamwe munhu zvaari kutaura kutora zvechokwadi. Saka problem ndakatozomboitaura kudombo. Vanhu vakati mukomana vanotomuziva ndo unhwani hwake. Akatokuona kuti uri munyowani pabhawa anotoita sei? Anotokuita izvozvo. Alright. Saka mukomana uyu akakutorai kangani? Ka1. Akanditora ka1. Alright, ko amwe matambudziko amuri kusangana nawo zvakare nemi ndi api? Takaenda kumabhawa, takawana mhene dzedu. Tumwe tumota twatinokwira futi tunenge turi pamabhawa, tichiziyana nembavha. Ndikangowana mhene ndakuenda nemhene. Wotoona vanhu vauya pamota. Mhene dzedu dziri kutorwa. Dzotorerwa mari yese dzorohwa. Iwe wacho wotorohwa. Wonzi ukangonditaura chete mahwana ako, haupashandiri panapo. Sorry, anaona zonzwisisa. Da kuti mudzokorodze zvakare. Da kuti mudzokorodze zvakare zvamambotaura. Anaona zonzwisisa. Pamabhawa patinotsvagira mari. Ndikawana mhene ine mari. Pane makudo ka. Ndo aya tax. Munhu wetaxi anototsonga nemakudo. Zvekuti taxi inongofambiswa kubva pane one. Wotoona pamotikari patozara vanhu. Vakutotorera mhene yemari. Ini ndotodzwa kuti kangotaura chete mahwana ako pana upaite sei? Haupashandiri. Alright. Kuti munhu wetaxi uyu anenge asingazivani nematsotsi here? Aisitotoona kuti vanenge vachizivana. Vanenge vachiziyana nekuti munhu asingaziyani nematsotsi haambodaro. Kuti vamwe vacho vanenge vasingaziyani asi akangoramba chete kungoita dhiri nawo. Hachatsvage futi mari apa achizomisa motikari yake apa. Iye anenge atoitira side kwake kuti aramba achiita sei achizotsvaga mari apa. Alright, ndo rimwe dambudziko. Handei pane rimwe zvakare. Apera matambudziko amuri kusangana nawo kana kuti awakambosangana nawo? Ini ndongoramba nchidzokorora pamakondomu apa. Idambudziko hombero. Nyoge nchikumbiro kuti makondomu tipiwe makondomu. Tisanyimwe makondomu, tisatengeserwe makondomu. Zvipatara zviri kukupai makondomu mahara ndezvipi zvacho? Sesha inotipa mahara. Asi anomboshaikwa. NeNewStart. NeMSF. PaOverspill Clinic. Vaimbotipa but vangwa kuti tapudzira cardbox kanenge kane 100 kaikai. Nopuwa kanoti 4 zvimaru mucardbox imomo. Saka stage do makondomu akawanda. Vasatinyime makondomu. Kana kutoda makondomu akutengeserwa nebag door. Alright. Makondomu ngawangoti po free. Iwe unogona kushandisa makondomu mangani pazuva iyo? Kana kuti pamwedzi? Alright. Pamwedzi ndingangoti kana kuri kumbari kumadholoko. Kana zvakadzora. 1 week yakawandisa box rine 100 reri rinenge rapera. Paini pamwe ndapuwa maruwa 4. Rinenge rine mangani. Handiri panzwisisa. Saka makastoma enyaya haauyo rine makondomu? Avashoma plus isusu hatinyanyobvume kushandisa kondomu raya nemurume. Nemhaka yei? Vamwe nayo vakabora makondomu. Saka isi chida edu tetinawo. Alright. Vanongotozoti airi kondomu raubowa. Kozi munaona kubaya netsono. Then kana maazopa mutambo zviri nyoro kuti ritsemuke. Alright. Ko pane zuwa here ramunoti mimi makakechwa nemunhu akakufadzai? Zuwa iroro maybe makanakizwa singaite. Alright, ndiani yechi chakange chaitika? Munhu iye akandikecha. Ndobva ndipa mari yangu short time. Yange iri mari ipapo? $1.
Dhola short time. Ndobva tarowa basi. Saka ini munhu yakandisiya ndamurodhi nekudawo kudi producer. Ndikati adzokorodza hako mahara. Ndakamudzokoredzesa. Akandinakidza pabonde. Alright. Dore kutanga ko rimwe zvakare rimwe zuva zvakare. Anogona kunge akawanda kamazuva. Makangofadzwa ndechete. Aiwa unogara kutofadzwa wakatotundiswa pa short time muchihure kawafadzwa. Noti vashoma vasingatundisi. Saka ukatona munhu akutundisa ka. Vashoma vanotundisa ndozvamudakidza kuti. Vashoma vanotundisa. Alright. Ngatiti semuenzaniso. Waketywa maybe short time zvezve. Munhu abva angosvika. Unokuza kuti kazhinji kacho chandinotaura ndochokwadi ichi musandipikise mucomment section. Kazhinji kacho munhu wechirume achinge agarisa asati amboita bonde. Anogona kuti achingosvika achipfekedzwa condom. Pa produce. Exactly. Kusangana nazvo. Saka anogona kutokusvipira wakaibata kudai usati watombopfekedza. Asi zvo zvatodhakwa zvavharana. Zvatodhakwa kana watunda. Kana wakutoda futi wakutobhadhira imwe mari. Indatindira kunze. Kwani ndati utunde here usati wapinda. Unotobhadhira imwe mari totangidza futi. Kakawanda zichisangana nazvo izvozvo. Unotobhadhira imwe mari kana uda kupinda. Nekuti iwe ngochida kutunda. Wadi kutunda wega usina kuya kwandiri. Ndopamunozonetsana paipa. Ndopamunenge mauzonetsana. But kazhinji kacho vanotozvinzwisisa. Nekuti hakuna ungambotunde uri wega. Asi pongo yapa ndiri ndaibata bvo watunda. Wangochidi kutunda uri wega ukusina kuya kwandiri. Asi vanenge vachida kunyatsopinda mukati vai. Ndo vanozobhadhira futi dzimwe mari. Ndofunga kana ya second maybe panogona kuzotorwa damba refu. Damba refu anotobhadharawo yakati Alright. Apa mataura kuti munhu akatunda asati aisa mukati anongobhadhara. Alright. Ko munhu uye anozononoka. Tomuwedzeresa futi. Cherudzi. Anenge achinonoka. Alright, no more time yamunotarisa munhu anofanira kuita nguva yakareba sei? Pa 30 minutes apa. 30? Dzogona kutowanda. Kangopfura ipapo tongoisa pa 30 minutes. Maximum 30. Alright. Katopfura ipapo takutobhadharisa mari. Ko kana munhu achinge asina anoburuka oenda asina kutunda. Kana ndopaipa tezoita hondo paipa. Munhu akuti ndakupa mari yangu wondidzisa asina kutunda. Hazviite. Hondo yakutoita sei? Yakutotanga ipapo. Yakutotanga. Ndopanzwisisa. Ko kana iri sleep over. Mataura zve short time atinoita madola. Ngatiti munhu ada kutora zve sleep over. Sleep over yenyu imimi inoita mari. Totangira pa 15. Munhu akachema tosvika pa 10. Kana 8 chaiyo kana kwakaoma. Totambira. It depends kuti nguwai dzaya munhu. Toenda ku sleep over. Saka sleep over inenge ine marounds akawanda sei? Kana atowanda 3. Kazhinji 2. Patinorara nekwaedzwa kuenda. Kana tatokupa akawanda 3. Wakuenda mwana ndakanzwa mwaiti washikatanzi kamutsane dako. Saka ime munokati kachi ndikako kamutsane dako. Alright. Ko munhu akazoita 4 munhu kuyakarowa Congo dust ka. Ndo anondipa mari. Nekuti isusu tetawirirana. Iwe wazodawo ndichinyirawo kumba kwangu. Hazvite. Totobva tawirirana uko. Kuti sleep over chamari. Sleep over mari 10. Marounds mangani 2 kana kuti 3. Bo toenda kupi kudeni. Kana iwe wakutoda zve 4 5 wakutowedzera chi? Awedzera mari. Right, toenda pane imwe nhau zvakare. Mambotaura nezve munhu akaubvisa umhandara. Ngatiti masangana naye. Maybe ku touch line. Ari kudawo dhiri, maybe ane mari yake. Ndanzwa mutaura muchita muchamude chi. Munokwanisa here kuita sei kuenda naye? Ini nangu handikwanisi nekuti kakaona nditosangana naye kubhawo. Achitondinetsa kuti ndokupa mari ini ndomunzvenga hangu. Zvinondiremera. Nemaka
ndikwanise chete handingokwanisi kuti ndizonorare naye munhu iyeye. Nangu handiendi naye. Ndakafanana naye murume akandipa mwana ndakambosangana naye kubhawa. Akanditi handi short time but ndakaramba. Zviri nani ndikechi kwangu nevanouya vachienda vandisingazive kuti zvakamira sei. Chera katokofa kana even $50. Handidi. Handikwanisi hangu inini ndakazvimirira ndizive vangu. Ini handikwanisi. Chero 100. Handidi. Handikwanisi. Alright. Ngatiti imimi masangana nemunhu akavimbika. Afadzwa nemi, anakirwa nemi. Ada kukurorai. Munokwanisa here kusiya basa ramuri kuita iri muchiroorwa? Ndinosiya. Nekuti ndogona kutombogara kumba 3-4 months ndisingaende kuchihure. Chihodha kana madomasi. Saka ndinotosiya chihure ndopinda mumarriage. Nekuti kuita chihure kwandiri kuita inyaya kuti handina support, handina munhu anondibatsira kuchengeta mwana wangu. Badara kuita sei. Saka ndiri kuita chihurechi. Saka ndikatoona munhu anoda kundiroora ndotobvuma kutoroorwa. Ndotosiya chihure. Saka pamunenge muchigara kumba imimi 3-4 months muri kokumba, feeling munenge musina here? Ndinombotanga ndinayo but ndozopedzisira ndisisina basa nazvo. Asi mhene dzinozoya kumba dzakuta kunditsvagawo. Zvongotangirwa ipapo. Asi kubuda ndisingabudi kuenda kubhawa. Munozokwanisa here kuzvinzwisisa kana kuti kugamuchira nhengo imwe chete? Nekuti imimi pazuva munorara navanhu vakawanda 4, 5, 10. Murume achakuroora imimi ane one size yenhengo. Muchazokwanisa here kuzvitambira because maane one size mumba? Ndinokwanisa. Ndinokwanisa. Kutosiya chihure chacho kutopinda mumba. Ndokwanisa. Alright. Ini ndinowanzonzwisisa hangu bonde rinonyaunakidza kana munhu uchinge wambogarisa. Ngatiti wagarisa usingariite, wakazoriita unonakidzwa. Imimi manje munoita every day. Muchiri kutomonzwa here feeling yekunakidzwa nebonde chacho? Inini feeling yangu inouya hangu ndakuda kutunda. Madese? Kutunda. Kandi nyengo ndikasatunda. Hapana ndakatongositiko uchinyenga. Asi ukagona kundinyenga zvekunditundisa. Ndonakirwa. Manje. Feeling yemunhu anokechesa ka inenge iri kure ka. Saka ainoni zvakaoma kuti munhu wechirume akutundise because majaira every day ingori in and out. Saka kuti but kana mumba ndagarira murume wangu mumba ndotadza nei kuita feeling. Feeling inotadza nei kunge iripo. Inenge iripo. Nekuti ndienda kusanyengwa every day. Pamwe ndogona kuona murume anenge ashandira out. Achiweka noti katu pamwedzi kumba. Saka feeling ndoishaiwa nei. Murume akashandira out maybe zvemwedzi. Munokwanisa kugara mwedzi wese pasina? Ndinokwanisa kugara nekuti ndienda da zvemarriage. Chihure handendati ndasiya. Ende reason handiri kuitira chihure ndakutaurirai. Saka ndotadza nei kugara kumirira murume wangu. Saka pane vatariri vanenge vakationa this video. Pakava nemunhu akavimbika zveshuwa toda kuti ada mukadzi ada kuroora. Ndoda kuti mutauro kuti zvechokwadi munokwanisa here kusiya basa iri? Ndinotosiya chihure, kutogeza maoko, kutosiya kutonooneka vanhu. Kutasikana ni basa iri ndasiya ndabuda mazviri, ndakuroorwa, ndamumarriage. Ndinotosiya chihure ndogara mumba. Nokuti ndienda wana mubatsiri. Alright. Katiti hamuna kuwana zvenyu mada kuroora. Mawana maybe mari yekutanga business kana kuti basa rekuita. Bozi chamuruda imari imimi. Sekutaura kwamaita kuti chihure muri kuchiita nekuda kuti muda mari. Mawana munhu anokubatsirai kana kuti mawana basa rekuita. Munokwanisa here kusiya chihure ichi muchitoraramawo mune zvakanaka? Ndokwanisa. Nekuti zvivi zvekutengesa ndatozvijaira.
Maimbotengese chizvi? Madomasi, mazepi. Ndaitoenda kumbari kutotsigawo bhaketi remadomasi. Kusei makazosiya ingwani zvakanaka kudaro? Ndambotaura kuti shamwari paya, shamwari yangu yakandidhonzera muchihuro. Inini fandanakirwa futi nazvo. Asi zviri zvekusiya chihure ndinoita sei? Ndinosiya. Ndikawana zvekuita. Chihure ndinosiya. Nekuti ndenda kuwana mari yekuti ndibhadhare mwana wangu chikoro. Ndichibhadhara renti ndichitenga chikafu pamba. Saka chihure ndotosiya zvakanakisisa. Muntu upanzwa. Hama neshamwari dzinoziva here kuti ndo zvamuri kuita izvi? Hongu. Anoziva ndiani? Gogo vangu ndakazovabudira pachena mai manja. Gogo mai vamai, mai vababa, gogo pakudini? Mukadzi hanzvadzi yamama wangu. Akati kudini? Hapana, nekuti mwana waitawo mabasa aya akazopindawo mumarriage. Saka hapana. Alright. Ko mai nyakutumbura? Vakangoziva. Vakazviziva sei? Vakandoona ndakadhakwa. Ndopo wakatanga kubata kuziva kuti mwana uyu ratove hure. Joki chairo chairo. Ende ndanda kusagara nawo ndozvigarira ndega. Saka masimba chaiwo kuti vanditi usahure vanga vasina. Nekuti ndaizvigarira kumba kwangu ende ndozvigarira kumba kwangu. Saka watozongosvika pakutozviziva. Kuti ndozvinoita mwana uyu. Kutongosiyawo zvakadaro. Ko mune vanin'ini here kana vakoma kana mahanzvadzi? Ndinawo. Vari kuti kudii? Vanoziva here nezvamuita? Sisi vangu ndo vanoziva. Munin'ina wangu mudiki. Ane makore mangani? Munin'ina wangu kane 6. 6 years. Atongoenzana nemwana wangu. Alright. Kanoziva, asi munombuka daidza kumba kwanje kakaziva sei? Haazvizivi kuti ndinohura. Akangofanana nemwana wangu. Haazvizivi kuti ndohura. Alright. Asi sisi vangu. Vakura sei sisi vacho? Vane vana 3. Right. Mukuru kwamuri? Vantu. Saka vanenge vachiti kudiwa? Hapana, anotouyawo kumba kwemunin'ina utomboda utopiwawo mari yechihure iyoyo. Alright. Ndeapi mashoko amungade kusiya imimi kune vechidiki vasikana? Ini ndinongoda kuti kune vechidiki vasikana vari mumabasa atiri kuita. Chihure hachinombonaka. Zvine njodzi zvechihure izvi. Saka ndoda kuti dai vatanga usimudziro wose vana vechidiki. Pamwe tikaonawo mabasa ekuita. Asi vechihure tokwanisa kusiya chihure. Nekuti muchihure mune njodzi. Izvozvo handina vhudzi gotsuka asi ndakazvarwa ndinaro. Chihure ichochi. Saka ndoti kune vechidiki wese dai vagonawo kuti makatibatsirawo. Nekutipa kana mari dzemabhizinesi kana kutitisa makosi munhu akaita mushando wake wemaoko anogona kusiya chihure. Nekuti chihure chine njodzi. Unofa. Kusangana nezvakawanda wanda. Ndiwo ega mashoko amunawo here aya? Alright. Ko kamerameni wangu akati ari kuda kukecha. Anondipa mari yake. Anda mari. Munomudzikisirawo. Kamerameni angu ndimati munoita dhola. Kamerameni wangu munoita mari. Kumbare. Ko kamerameni wangu anoita mari. Anondipa 5. Kamerameni shamwari. Hanzi $5 zovha watononakirwa apa. What after a shoot? Alright. Ndofunga muri weZimbabwe mazvinzwa kamerameni wangu ati ari kuenda nemusikana after this recording. Ndonyenge tinayo muzuva ranhasi. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.